Echo kwa mara tereka shura re gorrio kambo kubva kuna yeka mshakavu Simon Chopa Chimbetu chifamba ka ne Orchestra Dendera Kings nasi uno tata aiwaka regaisisika timbo tarisa waka magamba kwa rangaraka magamba ezo mimanzi pangwe mwechete tichirangara zvikareka magamba akafira nyika ino magamba vakava nechekuita vari vapenyuko zvinezvika kuti nyika yedu imereka nerusununguko nekudaroka toziva kuti mwedzi uno takarasikirwa nemagamba akawanda ezvemimhanzi kusanganisira Peter Tazvida, John Chibadura, Joseph Muema, Thomas Makioni, Chimbetu Simoni, David Ziwome, Sifas Machakada na Jonas Tole. Asi pazwara nasi chatisiziti bateka gamba rangari 2 in 1 gamba rehondo yerusununguko gamba re mimanzi anoye Simon Chimbetu wakati siyaka muswa 14 August 2005 muno mudhorobha reHarare akanoradzikwa iyeka kunzvimbo inoradzikwa ka magamba kuChinoi uko Mashi West totaiwaka zorora murugare ndiye watinotiveka tichibata ka nhoroondo yake Simon Chimbetu pazuva ranhasi timbonzwa kuti ko zvakatangira kupiko kuzodzimara ka azoonekaneka nenyika ino.
ichokwadi amaro aterereka tatinasi tikubata isisu kagamba rinonziro Simon Chimbetu Simon Chimbetu wakabarwa musi wa 23 September 1955 ari mwana wechitatu kumsengezi paRasmith kumakwiro ndo pakaberekerwa Simon Chimbetu kana kuti pakatonde baba vainziwa Mr. Benson anga ari bhirida ikoko inokudaro tati aiwa sisu regai timbonzauka nhoroondo yavo kubva paudiki hwavo kusvikira ndaka vayaruke nokudaro ndakabata inini hanzvadzi yacho saiwe anova ndiye dangwe mumba mavo zvekare ndakaenda papurazi raSimon Chimbetu rakasiya ratengwa naSimon Chimbetu rinonziro Dendera kuchegutuko ndo kwatakakurukura nawo tete rekati vanzwe vachipinda mudariro naiwoka kutipa chidimbu chenhoroondo vazhinji ravanondiziva vanoti suweni saiwe zita rangu ndobva rapiwa kuti mwana waSimon saiwe. Isusu pakukura kwedu takakura tiri 8 mumhuri yedu, vasikana 4 vakomana 4. Tese tiri vakuChimbetu, vana vaChimbetu, mhuri imwe chete. Mai vedu vakaroora navo vari musikana nemukomana, ini ndiri dangwe. Achizonditeverera Esnat, achizouya Simon, achizouya Naison, achizouya Brian, achizouya Anna akashara, achizouya Sophia Rusauti, achizouya Aran ndiye Gotwe ngamedu. Nasi itauya kunoku panonzi pachiva purazi panapa pane Dendera Farm. Dendera Farm iri ndo ranga riri rabhuti here? Dendera Farm rakatengwa nabhuti. Vachiti Dendera Farm ndatengera family yese anenge atambura uye zogara pano. Saka muri kurima here tete? Ndiri kurima, ndorima chibage. Aiwa, tinozvikudza chose. Right, pazuva nhasi toda kuti timbonangana nenhoroondo yaNaison Chimbetu. Naison Chimbetu akaberekerwa kupano here paDendera Farm? Kwete, haana kuberekerwa pano. Takaberekerwa mafamu yaRasmith Makwiro Musengezi, ndopatakaberekerwa. Pamusengezi ndiani nani mese here makaberekerwa pamusengezi kana kuti pane vamwe vakaberekerwa kumwe? Tose family yedu takaberekerwa famu yaRasmith Musengezi. Rainzi Musengezi Farm? Rainzi Makwiro. Simon primary akaitira? Primary akaitira apa paMartin, ndipo akadzidzira primary yake. Asi Naison akaitira paMawanda? Mawanda. Simon naNaison vanova vaiwirirana. Vana ava vanga vasiri matwins. Vana ava kuberekwa kwacho mumwe achiberekwa hapana kupedza gore ndobva aberekwawo Naison. Saka vanhu pakutarira vaingoona kunge vana vematwins. Saka vanhu vanga vasinganyatsoziva zvaitozivikanwa nesu kuti havasi vatwins. Saka muchira kuti pane umwe asina kupedza kuyamwa mukaka kapo? Simon akadhodzerwa. Simon ndiye akatongoti akadhodzerwa, but ari munhu aikura fiti vanhu vakasingazvioni. Saka mukukura kwavo vaikura sei magariro avo? Kukura kwavo vakakura zvezvo kuti mai vanga vane rudo nevana vavo. Vaikura zvinofadza zvinototi pakukura kwavo hapana mumwe aisora mumwe kana kuti vairovana. Aivo vaingoita chinhu chimwe chete vana ivava. Kuti vanhu vaitoshamiswa kuti ko vana ivava vanowirira sei, zvikanzi aiwa ini ndairera vana vangu zvakanaka ndichivadzidzisawo zvakanaka. Ko pakuzobva kuno kwakazobva sei kuenda kuHarare? Kubva kuHarare pawakabva kuno ndoti tiri kuno kuSerusi kunoku vakatanga vachiimba, vaiimba vari pamba, vachiimba music yavo nemabhanzo yaiyayo, vachiti vakatenga rumba dzavo ndedzandaiona vaifarira, vakatenga rumba dziye ndedzavairidza
vachitedzerawo kuimba kwacho kwavanenge vachiita ipapo kuti vafanike vakabva kunze asivo vari vemunhu vachiita chido chavo. Vanhu vaiuya vaiungana kumba kwedu vachita vana ava dai vari vamwe vaenderera mberi vaenda kunoimba zvavo zviri kunakidza zvavanoita. Ndipo vakazosumuka mukoma nemunun'una vachienda kuHarare. Vasvika kuHarare mukoma akaitawo mhanza ndobva asvika kushanda aishanda uTS. Vashanda uTS vachifamba vese vachienda udziva rasekwa imomo kumabhawa vachinoimba. Vasvika vakauya kuserisi vachitaura kuti vanhu vari kutifarira isi tafunga zvokuimba isu. Vanhu ababaiwa imbai isusu kumusha kwedu variko vanoita sei vanoimba. Ndakati vasiya vachiimba itai izvozvo. Ko imimi ndima muri mukuru panhoroondo yamukoma Simon zvakafamba sei kuti vazodzimara vabude vabatane nevamwe kuenda kuhondo? Murume uyu pfungwa dzake zvokuti kana varungu vainetsana navo chiri kuyeuka rimwe gore waienda wadzoka saka akauya neusiku akanetswa nemurungu kuti ilasimisiyo but ainzi pakatonde. Zvakatanga sei kuti muzive kuti mwana panapa pasisina? Iye waitaura kuti iye zvino izvi inini ndaku family yedu ndisaitoziva kuti mwana uyu watoendawo kune vamwe. Saka isusu tanga singatauri taingoti ari kuHarare achiti inini ndakuenda manje asi musataurire chii musataurire vanhu asi musi wadzoka musi wendo wanga uri musi wokuparara. Akazongovhikirwawo nemumwe murume anogara papurazi racho akati aiwa mwana uyu ndomuziva akati anobva kuupi ndoda kuziva kwaari kushanda asi mungozivawo vanhu vanga vane kubatana vakamujengesa. Gore ramukufungidzwa kuti akaenda negore raakazodzoka iro igore ripi? Pakundichiri kuziva iro gore iro. Asi kudzoka kwacho wakadzoka here yapera here kuti wanga yadzoka hondo ichiri mukati? Kudzoka kwaakaita manje akasvikira kuHarare akazotouya manje zvatotizi ndopa akatanga kuuya kumba. Hondo yanga yapera kuti yanga isati? Yanga yati perei manje vanhu vadzoka manje vanhu vatobvumirwa kuti aiwa vanhu ngavachidzoka ndopatakaona kuti aiwa asunungukawo akudzoka. Asi varungu akatobvunza kuti mwana wako anga ari kupasi baba wangu asingatauri kuti vaitya. Asi imimi semhuri makanzwa munhu achiti inini ndafunga zvokuenda uku imimi zvakakubatai sei semhuri? Isusu manje isusu pafamily yedu taiti tikagara notaivhura Mozambique zvese zvaitaurwa zvaitifadza. Ndopatakadzidza kuti nyika ino inonzi Zimbabwe saka varungu vachinge kuti inonzi Rhodesia iZimbabwe. Isusu taifara zvoitoti vamwe vanhu zvaivabata-bata kuti kuvanhu ava noti taiti tikatanga kuvhura kuma8 kuyemunyika ichichema ngoma iyeyi tisingatye zvechokwadi yairira chitonzi kwemi munovhurirei tikati aiwaka nyika inonzi yevanhu inoyi tikuzinzwa tega mune nenzeve tasingazivi vaingoti Rhodesia asi zvino takunzoti Zimbabwe aiwa iZimbabwe inoyi. mainzwa akadangwerawo kairo kadambugweremba mana Simonika ndiwo katete saiwe chimbetuka vatakasangana nawo ka ikoka kudendera famu ndo vari kurima ndo vari kugara ka apa purazi rakatengwa na Simon Chimeti chinzira aiwa kaire ndatengera purazi kuti riveka apurazi ka remhuri right rekati mubata pona pa Alan Chimbetu no agotwe zvikareka ndo baba wasaraka ndiye mukomana igasaraka mumba amana Chimbetu ndoda timbo munzwa ombotudzoka maringeka nezvemhuri yavo. Baba vedu vainzi Benson Chimbetu vaibva kuTanzania vachibva vauyawo muno
chifata bere kwa isusu. Kwa mai vainzi Elizabeth kana kuti Mwai vaibva futi kuTanzania iko. Sini myo wenzani Vainzi Mujiwanga. Right. Ndikataza nini pane zimwe nzimbo ma 7 singles andakambona kare aiva akanzi Nelson Simon Mwakalile. Izita ripi? Right, izita munozva rima mudzinza munogona kuita mamwe mazita toti mukaberekwa muri vana umwe anogona kukurira kwake umwe anogona kukurira kwake umwe anogona kukurira kwake nekudaro munogona kushandisa mazita akasiyana but ari edzinza rimwe chete iroro. Chimbetu iri izita rababa vababa. Mwakalile iri ndiri kumberi kwacho. Saka sei ore kumberi kwacho rakazongopenzwa simba niri pedyo iri. Right, ndiri kuti iri ndo ratanga tajairira ndo baba ravakashandisa pavakapinda muno. Asi dai kwanguri kuti vakashandisa iri rekumberi iri zvakanaka futi. But ndofunga nekuda kwokuti panguva idzodzo zvinhu zvisina kumira straight nokuti maitoreswa zvitupa ne kuti nekuda but paitwa seka forcing meter panguva dzavo dzavakakura. Saka vaigona kushandisa zviri padhuze zvavanokwanisa kuexplaina zvavaikwanisa kuexplaina panguva iyoyo. Ndozvo vakakwanisa kutorwa ndozvakanyorwa. Tichiti sisu tikatarisa kuti panguva yakauya mudhara munomu matimi vakauya vari vese namai. Yes, vakauya vari vese. Tingati nzvimbo yavakasvikira vakanyanya kugara zvakanyanya ndekupi? Nzvimbo yavakasvikira ndinongonzwa kuti iyoyo nzvimbo yekumakwiro iyoyo. Nzvimbo dzakasiyana siyana but iri area yeSelusi kumakwiro ikoko but inini ndotangira kuziva pandakaberekerwa inini. Panonzi right, panonzi paPilma ndo pandotangira kuziva inini. Iyo mudhara vaita basa rei? Mudhara vanga vari contractor. Mudhara vaivaka mabound vanga vari builder handiti. Saka vaivaka mabound aya ekupisira fodya vachitora macontracts kubva kumafarms anenge akatenderedza kana kuisa maboundaries vaisa maboundaries mawaya vaivaka waya then kuvaka zvidhina zvese. Right. Titarisa isizo mumhuri menyu makaberekwa zvakaita sei? Manga muri vangani muchivadomba nemazita acho? Right, wekutanga aitwa anonzi Saiwe achiripo mukadzi, kozotera Esnath mukadzi zvakare achiripo, kwaizouya Simon wechitatu, kozoya Naison, kozoya Brian, kozoya Anna, kozoya Sophia, kozopedzera Alan. Vatikati pari zvino vapenyu ndevapa? Right, vapenyu kuna Saiwe, Esnath, Sophia na Alan. Aiwa, atine urombo chose. Nekudaro tinotesa pana mukoma Simon akaberekerwa kupi uyezve mugore ripi? Right, ipapo pane nyaya nokuti sezvo ndambotaura kuti ndine pandinobvira inini noti nzvimbo area iyoyo zvayo makwiro but kuti nditi apa nepapa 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 panenge panoti kakate asi nongoziva kuti area makwiro vakaberekerwa nzvimbo yeSelusi area yemakwiro iyoyo. Gore rakazvarwa sekufunga kwenyu? kusukuma 50 chakuti ameno handichazive but zviringe zvakuda vakuru vari kumusoro kwenyu. ilone ndichikakuleta ndichibvisa makore kubva pandiri ndichidzika kusvika pavari taigona kuti bata data but ma 50 something. Alright. Nokudaro kukura vakakurira kupi? Right, vakakurira iyo nzvimbo yeChegutu kunyanya ndio nzvimbo yatinoti home area ndio kumusha ndio kune musha. Of course vakakurira iwo chikoro chavo vakamboenda kunana Shurugu uko vakambodzidza but vakazoshiftira mudhara vakuya kuno kunana Chegutu zvakadaro. Kunana Shurugu mudhara vakamboenda futi vachimbonoita macontracts.
njoka comrade Simon Chimbetuka norondo yayo yatakabata pazora nasika nekudaro ka tabva mukurondedzerwa paka na Alani Chimbetu nowagote mbamawo ndikatipfurire mberi naye Alani Chimbetuka timbonzwaka kuti zvakazombomira seko kumberi uko mazuva ekutanga yayo bvunzo vakazonge vambotishayike munzvimbo kwenguva panguva idzo zvitanjiri vadiko singazivi kuti zvaifamba sei kwenguva yakareba zvakadini vakatishayike munzvimbo kwenguva yakareba sekuti ma 4 years ago singavaone ndo kusvika tazovaona after takuchizivawo manje ma 88 takuziva kuti okay avo mukoma wedu avo right yange after independence right. Saka imimi sekuziva kwenyu kushayika kwanga waita ndo iri patinonzwa nhoroondo yekuti dzimwe dzonga vanga vabatana nevakomana vakambopindawo musango nokuti situation yacho taizviona kuti munhu masvikiro ake haana kusvika akangopusa munhu akasvika anga achiziva zvaanga achitoita kuti pane rwendo rwaanga aita panguva yaanga asipo ndo tandisingakwanisi kuti tigare pasi tizive kuti chii changa chichiitika tachiriwo vekuseriseri right. Imimi semunhu wamaigara naye music vakapinda sei music iyi ndichizodzidza nekukura kwangu ndakaona kuti music iyi vanga vagara vachiita kwavanga vaenda ikoko then vachizodzoka yanga yatoma vari zvototi yanga yagara yatopinda musystem mavo vakutoita music vakaramba here vachigara munharaunda yemakwire chegutu kana kuti pane pamwe pavakamboitawo mamovements vachisinja nzvimbo vachisvika vana kugara vachisvika vakangosvika nekupfuririra vachibva vatopinda muharare nekuti vanga vato munhu anga akutoziva kuti okay ndikafamba so ndinoenda so havana kumbosidzira vagara futi nzvimbo iyoyo kuno kuharare kuno kwakavaya sei vakasvikira kupi uyezve chinangwa chavo chachiri chei pamuchiri kurangara Mr. Wali right no isi chinangwa hatingazivi but munhu anenge ane vision kwavari I think vaipiwa madzidziso yekuona even mukatarisa nemazonyorero avanga vakuita dzimbo dzavo anga nevision yavaiona ndofunga ndo yavaidzidziswa kwavanga vari kwatanga tisi vakasvikira kudziva rasekwa chinzi chiringamuka saka kuve mazuva acho kwakunani dziraseka vakasvikira kunani kana vakatsvagawo pokunosvikira handizive asi ndoziva kuti vakasvikira kuchiringama vachibva kuchiringama vachibva zoenda kumeborini kuchiringama vakanogara sei vakanotanga kutsvaga basa here kana kuti ndoko zvakatangira zvekuimba here vachizobva kuenda kumeborini nguva iyoyo sichanjongozva kuti mukoma variko ikoko vari kuharare zvapera zvakadaro tiziva kuti mukachiita sei nezvimwe ndingaunyepeapo tengataure zvimwe asi taingozva kuti variko kuharare kuchiringama asi pavakazotanga manje kuita mukurumbira nezvekuimba izvi mama akuziva right ipapo tata kuziva manje after vaburitsa 7 simbo okay 7 simbo yavo yekutanga ndipata kuona kuti okay yenzi kosam kana kuti nerera ndipo ndakazozivawo kuti okay kune kwakuita music zvikatipa mukurumbira chaizvo zvikatipa manyemwe chaizvo manyukunyuku zvokuti okay imamai mwana wenyu kosamu chaive naye mukwengare hondo imamai mwana wenyu kosamu chaive naye mukwengare hondo imamai mwana wenyu kosamu
ndo kamboke kutanga ka 7 single kuseri kwacho kanonzinerera kuseri kwacho kachinzi Kosamu akandoka mbonzi Kosamu kamanzo aka zvisine yazvo kamaro waterereka tine penyira mafara takabata kanhoro ya Mshakavu Simon Chimbeto arekati ngobata zvakareka umwe ka asawira wekwawo ka Bernard Tembo Tembo ndeumwe akakura ka pamwe chete ka Nana Simon Chimbeto variko kaka ikoko kusaruwe koka rekati nzwa pa kuti na Tembo zvakasangana sei zvaizivana sei zvaiwadzana sei tiri mhuri yakakura iri pamwe chete maparents ari pamwe chete tiri vana isu neivo tiri pamwe chete ende tiri pamwe chete uri kubva kumukuchi kumisha baba naSimoni nekukabva mai vangu kumusha kwavo kumwe chete asi kudhuze nekudhuze ikoko hakusi pamwe chete padhuze nepadhuze asi kuti mombe vaifudzirana dhende vakatanga kuzivana vari kumusha vari vadiki patakunovazivana vakabva vagara pamwe chete vakashanda vari pamwe chete kupi kwacho chekutuku tanga tiri kunguva idzodzo tanga tiri vadiki tanga tiri kuna biri kutudze ndokwaive nemapurazi ana shamu kazi rinoziva shamu ana chikore chiche kuna biri uko kumusengezi kumahwanda uko kumusengezi ndikakuti kumahwanda kuri kunonzi mahwanda kuna biri ikoko kwaive nefamu yanga yachiganhura biri nemafamu dzevarungu famu rachirenzichi if I'm not mistaken rainzi Erasmus somewhere like that rainzi Erasmus kuzita rechivanhu maipati pati zita rechivanhu nguva idzi taite padiki ndokuti kamwe kacho kadiki so kaive kapfupi sakainzi diki somewhere like that right saka ndo panguva yamakakura mese tapo takakura tese nokuti family dzanga dziri dzishoma nokuti vana arani vese vanga kusika kusina kwakusina kana isusu kwakusina ikoko isu kwedu kwakudenge tanga tiri ku 3 here kana kuti 2 I don't remember kwavo kunenge kwakune 3 here kana kuti 2 kwakune 3 chete vamwe vese kwangu kusina vese ana Brian kwangu kusina tanga tiri isusu chete tuana isu tiri tuana isusu kuti zvakare mukukura kwenyu tingati sisu chikoro makatanga sei right chikoro muziva chikoro nguva idzodzo kusaidi kuti chikoro tanga tiri taitoyambuka biri anga ari makore apa I think 64 iri kuma 64 kwakudhara kuma 66 kuti ndisirivemba manje muzazirufana manje kudhara kuma 66 65 66 kana 60 ipapa kuma 66 ikoko saka chikoro changa chiri kudombwe kukwainzi kudombwe mahwanda ndiko kwaive chikoro it was about 3 km kubva patanga tichigara saka primary school yaitonzi mahwanda primary mahwanda primary school nanachiriko chikoro ichocho chiriko ndiro patakatanga kuzira Webster Shamu anga achidzidzisa standard 5 nguva idzodzo akauya ari ticha nemukadzi wake wanga naye nguva iyoyo aive mistress mukadzi wake manje wanga anaye nguva iyoyo ndiye mistress akatifundisa isusu tanga tiri grade 3 standard 1 nguva idzo dzaive standard I remember ndanga ndiri standard 1 tanga tiri standard 1 naye Simon nini Simon aive sub B aifundiswa namai Mano aive Mrs Mano somewhere inini ndanga ndiri standard 1 ndifundiswa namai mukadzi waWebster Shamu right mafamba mese primary tafamba primary tanga tiri hanzadzi dzedu ipapo nzadzi dzedu manje ndo tamu standard 3 4 ndandamu standard 4 ini Simon aimu standard 3 hanzadzi dzedu dzanga dzamu sabo dzanga dziri standard 1 manje zichiteera vasikana nesu taenda takadari group hanzadzi dzedu neisusu saka mimi muri kuna Simon panguva yacho imimi mamuri negore rimwe mamuri pamberi negore aiwa takasiyana naye Simon aive mudiki but chete andikura kuchikoro
ya kuchikoro tatakasiyana ne one step kuchikoro tatakasiyana ne ugore rimwe chete zvino nguva idzodzo manje kwakabva kwatanga kushata manje hondo yakabva yatanga but hatina kuziva zisache kuti hondo yakatanga takabva tatanga kunzi regai vana vakafamba vachitaura varungu vachifamba vachidaidzira nemahachi mumarodhi mese kwese kwese kwedu ikoko kumaruzevha ikoko kuna biriko mapurazi ikoko vachiti musaregere vana vachienda kuchikoro kure vana asikana nevana vakomana vakura vangazoita sei vangazobatwa nemagananga vachitoti magananga yacho yari kutanga kubata kudimbura maoko unochengetwa woita senguruve vachidzira zvakasiyana siyana nguva iyoyo saka vakabva vati vasikana bheta vasaende isusu vakomana tikati ticharamba tichienda ndisu vakomana tinogona kuvatiza magananga yacho ndisu takaramba tichienda chikoro hanzvadzi dzedu idzi ndobva dzaita sei ndobva dzamiswa kuenda chikoro nekutya izvozvo takudzidza takasvika kuma70 tichiri kupuraimary ndopakatanga kunyanya kushatisisa manje kushatisisa zvisaita zvakanaka ndikati ini ndakutoenda kunofunda ukadoma tatowazina ti70 ndobva ndati brother wangu mwakauya akati mai kana kune situation yakadai so beta hande unofunda kutaundi ndipo ndakaenda ukadoma kutaundi kumama kunoita chima ndakachita kuchikoro ndakarosvika patanga grade 7 ndisu takatanga kuita grade 7 kwakusana grade 7 kwave nestandard 6 saka standard 6 paakabviswa gore riyabviswa standard 6 gore ribizwa vakabviswa grade 6 standard 6 ndisu takatanga magrade 7 ndisu takatanga kuita grade 7 ndisu takaita grade 7 yekupedzisira kuti standard 6 yekupedzisira izvo ndizvomanje magrade yacho manje ndisu takapiwa test takanyora test kaviri yegrade 7 tikazonyoreswa yestandard 6 vachida kuona kuti tinogona here ndobva takuqualifya tikanzi no more standard 6 kwagrade 7 saka ndogore racho handichaziva kuti ipapo tapedza ukanzi manje kuti ufunde futi chikoro chataindi tikapedza mahwanda kwataendeswa kumusengezi secondary ndiko tainoita form 1 chienda chii maanza kapo sekuru Bernard Temboka anowandieka sawira wake ka Simon Chimpetu yachitiudzavo kuti zvakasangana sei regai tinzwa apa isisu kuti iye akazouya sei kuno kudhorobha reHarare. Simon Chimpetu pane friend waitamba naye murunguso wanga awirirana naye pakukura ikoko ndiye anga ari bosi kuFort Tobacco Sales saka ndiye akazomuti uya usenze kupi kunoko Tobacco Sales umwe akati ndoda kuti ndimuti anditungame anga avhura security organization akati ndoda kuti lead security organization yangu saka iye akaprofeya kuleader first security nokuti aiziva kuti akaleader security ndekungoongorora achiwana mukana wekuenda kuimba masona saka akasenza kusecurity ikoko ari sergeant achitenderera akapedza oenda kunoimba achipractice achiita izvozvo. Apa panguva yacho manje anga akugara kupi apa anga akugara kuno tanga takugara kuno kuHarare kudzora seko andikuti achibva kuChegutu achiuya kunoko akasvikira kupi kutanga kuuya akasvikira kunani akasvikira muri mimi here aiwa ndanga ndatokusedza ini ndandatowane mhuri ndatoroora manje saka kureva kuti aiteera imimi ndakamuti uya kuno orodho yanga wana basa zvake anga adaidzwa basa akatozva kutodaidzwa ndobva auya akandikati manje akauya obviously rabva aona inini tobva tati handei tobva takugara tese kudheni kupi manje kudzora sekwa maigara papi isu taigara pa141/12 paipamba pasekuru wangu kudzora sekwa 1 kwandi ku3 kwaku3 kwakakusina 3 ndoyo mutara kumusoro kwakusina kuya kwakusina kwaishati taitoenda kunovhima tsuro kuya kwakusina chino
tiri kuno kuhanya ndobva tagara kweko bva akusenza akabva akusenza ndobva akusenza kusecurity achibva akusenza futi kupi kutobhako aisenza both sides achipractice futi zvechi zvemagitari ari kudziva reseko ikoko tiri kudziva raseko tiri ikoko manje kwakauya achiimba achipa kwakauya Ephraim Joe vachibva kuchinoi somewhere amene kuchinoi takaona chiposti chakanzi Ephraim Joe Sungura Boys iye Simon akati tsano nhasi ndiri kuenda kupi ndoda mboona kubhendi Sungura Boys timbonoiona takabva taenda tese ikoko kuti vatasvika kupinda taenda kwedu Sungura Boys zvakamunakidza sere maimbiro avakaita iye akazombokwirawo akaimbawo voice candidate akaimbawo zo candidate vakamufarirawo futi vakabva muti auya tichipractice ati tese ana Ephraim Joe apa Ephraim Joe aipracticera kupi nguva iyoyo mine kudomboshawa samwe kudomboshawa kwanzi kana kudomboshawa shiri yokutanga anonzi ndokwavaipracticera asi vaifamba manje mumarokesheni vachipa ndiyo bhendi raitowa nembiri irori negreen arrows ndoanga nembiri nguva idzodzo saka pangu akatanga kuya ndiSimon Nelson achiri uko Nelson achiri uko saka Nelson akazoya sei kuno kuHarare ayo pakuimba pamanje nokuti Nelson aive negood voice nguva idzodzo zvokuimba idzi aive nevoice regood than kukunda ani Simon anga asingakwanise kutaura kana kuimba zvine voice zvinonzwika aitaurira pasi pasi kana kutaura kwake kwanga kuri pasi pasi zvoita surumani izvozvo laki surumani atotanga achitaura Simon achiri mudiki kukura kwake voice rakaenda nokukura kwake ari mudikidiki aiti akataura hamunzwe imimi asi Nelson anotaura ari kuseru uri kuda Nelson angasikataura zvakanyarara zvake zvaizongotaura zviri hai zvehasha kupera mazvona vacha Simon angasikakura aitotaurira pasi zvekuti bungototi isu taitoti takatomujaira tange tiri kuchikoro wainetana tichakana takuground kwebhora anoti iye anotaura kuti aitambawo bhora takatamba bhora aitamba bhora aitamba taitamba kumusengezi nditaive machampioni ebhora vangasikazivi bhora aivesa shavanitoziziva shavo ndiaititambisa bhora aitoziva kuti aigona saka Nelson akauya sei kuHarare Nelson manje ndopaakatomutora akati taona vakomana kuti tipractice nawo kuimba vana Ephraim Joe ava chichichi zvino pataigara pamba pedu pataigara apa paine vamwe taiti tete vamwe vechimazambiki ndo paisvikira John Chibadura namnyingina wake uya vaiwanzosvika apa vachibva mumapurazi vaifudza waya amene vaigara kupi kumapurazi kumaparents yavo but vaimbouya kuzoona uyo kudaundera chekuku maweekends mamwe vaiuya kuzoona tete wavo taigara naye manje panichido saka ipapo vaigona kusangana naye vachiimba ivo vachisangana naye vachibatsirana kuimba vachingoita ipapo magitari pari kudziva raseko ivo zviri fani ndipo pakazotanga manje takazoona hamene kuwirana kwavakazotana naEphraim Joe takazoona vakuenda every weekend vachienda kupi pamukati pemazuva oenda weekend oenda kudomboshawa ikoko vachinopra handaimbozvona vachiita apo endana apo enda mainzwa kapo nhoroondo yacho kuti zvakazofamba sei kuzodzimara kuti tinzwe kuti vakupinda iko zvino izvika mune zvemagitare vakupapaidza vakomana ava zvichibva kuna aiwo Mudhara Tembo manzwa kuti akauya sei kuHarare asi setanzwa sisi kuti vakauya sei mudhorobha reHarare tikade kunyatsokuziva isisu kuti zvekuimba izvi zvakatanga sei zvakatangira papi ikaitinzwa apa pataigara ipapo papa nomwe driver so aita zvechechi epostori iri zhioni yekusvetuka nemuzengoma iye kuti svetu gidingidingidingiding kirikidi iyoye ngoma iyoye ndiyo yakatangisisa naSimon kuti azoziva kuimba iyoye yezioni iyoye akatojoina ikoko
takajoina kasevana takanakidzwa nengoma iyaika kuti anditi kana vachidza makamboona mushe mumazioni vachitenderera zvezve izvozviye zvindio zvakaatrakita izvozviye vachiridza ngoma vachisetuka ndobvatatendeuka tese tese vana angari vanoti ndiye angari wezioni kai vatatendeuka tese vana chichichi kumupostori iyeyo ikabva chechi yakura manje yezioni chitamba ngoma ichiti Saturday so 3 o'clock kwakutotambiwa kuita huruva kuti pitititi zvino ana Simon aitamba manje kwaiti ye Simon nomwe mukomana ainzi Rudi aive ndakanzwa kuti aive mubhawa manager wemabhawa zvekuchitumbisa mukomana ainzi Rudi naye Simon nomwe anoti Peter inenge Clark ari kunanhasi ari kuold mushoro Clark anoti Peter Mwenda achiri kuold mushoro weClark vese vaitiri paage yavo saka vaiti kana vatanga ivo kutamba manje zioni ngoma ichiridzwa vaisvetuka moto kudaisa vachijamba vachitendera zvainakidza they were the best ones zvino vakaenda vachiziva kuimba kuya kumanje saka fomfo haanazonyora fomfo haanazonyora akazotoita zvecorrespondent apinda basa kuti haatova mushanda kutobhako nekuti kuti vamute munhu akanzi ngakontinue akazofunda amene kwaenda chikoro vachifunda ega kuti azonyora orefu akazonyora orefu raari ega izvizvo haana kuzombokuziva kuti right vachitamba zioni paipai zioni vachitamba zioni vese vakazopedzisira vakugonawo kuimba nokuti vaipa nzadzi dzedu ivo vakazopedzisira vakugona kuimba manje but munhu aive nevoisi rakanaka pakuimba iyo zioni ndinaison wanga the best kuimba pazioni iyo aishaura zvekuti but aifamba manje moziva chipostori vanenge pfeka manje iye aida kugara asina hembe manje rudhi wake aigara nechishoti chete no shirt dumbu Dyson vaipa vanotamba vamwe iye dumbu rangakadaro pacheche ndo rudhi waangati but vaiimba but Dyson angari pamberi pagrupu yose iyo vachiimba zvikabva zvapera zvakadaro but ipapo tichiri kutondera ipapo nguva idzodzo murume uyu driver ndiye profeti wacho futi akaprofita achitaura nezvekuti vakomana vachazotambira I remember long back ipapo vakataura vabereki vari there jekerere kuti vanhu vari true havachaita mbiri yekuimba mukanyatsovachengetedza mushe vese vafanira vakataurwa matalenti yavo kana ini ndikataurwa talenti yangu ipapo ufuchi zvakazotadzika tichiona kuti this is what makaudzwa kunzi chitalenti inini ndiri mudiki ipapo ndakangotaurirwa kunzi iwewe uchaita rich sterek ukatoemploya varungu vana mai vese vakatoseka uyu munhu ari kuda kupenga akatitaurira ndiri mudiki tiri saka makanyatsoona kuti zvakazobudza ndakamboita dhora isati tichiri right fire zvaifamba ndakatanga 1981 kuzoratidza mafruits 81 ndakatanga 81 82 83 84 takoti vemu independence ka ufumi wangu wakatanga kuya ndikasvika 8 vakadzipa mumarawe ovunzeyani right makombi ndikatosvika kuma 29 chichi nditi takatanga kaisina nasagometo takati mapasi sagometo ayotowa pasi pangu ndini ndaikafundisa sagometo makombi magitare zvakaitika apa ndezvekuti
mazuva iyayo kwangu watanga Candido inonzi Candido maredhiyo zairi Candido sisososo muza zvokudhara ka saka Simon nditete wake no akarichi wake sekuru wake achaziva pane mumwe sekuru waibva nechekukadomako aiuya nezvimaredhiyo zvimagramfom sezvinonzimaswi zvino aiti akauya weekend iyo totonakidzwa toisa marekodhi yeCanido saka naSimon aizvifarirawo manje ipapo ndo pakatangira achifarirawo zvaizvo manje vachitamba sevanhu vakagara kuzioni yavatraina vavhiska rufiti vachitamba vanga vajaira kutamba stere zvakasimba saka pavakauya vanga vakutamba vachitamba saka vachidaro vakabva kupedzisira futi vachiteedzera kuita sei futi kuimba iko kuya zvino nokuti Simon rudzi rwavo manyachusaka ndimoza manyachusaka from Tanzania border Malawi vari hafu Tanzania hafu Malawi handimazvona ndo manyachusa rudzi rwacho iroro ruri easy kutaura Candido ndo zvinofanana neSwahili ndokuti Swahili vaparidzi avo vachitaura nokuti vari within gavanobva saka marekodzi ayati kana aiswa Swahili aya iye zvayo izi kwaari kuita sei kuziva kuti vati zvakati orudhoo riri kuberekerwa munhu but vaizinzwa kuti apa vari kuti zvakati saka vaiteedzera vachitotiudzawo isusu kuti apa zviri kunzi zvakati toti saka by so doing isusu takafarirawo mutambo kuti vachiramba vachiita sei vachiteedzera vachiimba vachizotiudza kuti zvenzi kudii akapedzisira achidika ukaisa rekodhi iso anokupedzerai rese rekodhi iroro uku ichiimba iyo Candido ichiimbwa rekodhi iye Simon achiteedzera naNaison achiteedzera tichitonakidzwa nazvo isusu vakabva vatenga ivo zvima vakazoti akusenza vatenga zvimaspika zvihombezvo zvokuti weekend vozivisa vachiimba ivo mbachi rekodhi rerichita sei zvichitinakidzira tichingoita vachingoita fange zvichifana fun things so fun things so zvakakuita zvefun so vari kumapurazi vachitamba maredhiyo ndokwazvakatangira vachitamba redhiyo kova nyaya takambonzwa isisu nyaya yezvigure takazombonzwa isisu kuti bhokisi rakatadza kudarika ramisa zvikanzi Simon akavhinda zvigure saka toda kuti isisu timutambiro ichokwadi here nai Mundara Tembo imimi ndimi Ngoma Bernard Tembo makakura vese timbonzwawo apa zvigure zvavo zvatora kapa akazokutamba zvesanga kutamba kana Simon akazopedzisira atorwa futi Simon akatorwa zvekuda here kana kuti akaenda kungotorwa kuti iwewe vafana vari kutamba iwe uri kuona zvakauri kufumura saka newe ufana kuva upindewo saka akapinda zvikuru akapinda ndosaka zvakatamba paidarika aiwa zvakasingaiti orodho anga asiri interested kutamba but kupinda anga akapinda and zvaimurespect saka apapa zvakati aende across apa tisinambotambira zvakadhikirira zvikatamba kamuchekuti ndopatakananoka kayo usiku iwo zvikati afure tisinambomutambira vana zvikatamba pakaimbwa ruwa kobo zvikanzi kumwe kwese mamuitira zvaanga achiita panapa ndo zvatakamboita naye toda kuzviita izvozvo kwakatambwa gure isingaite kana tasvika futi kupurazi kwake zvakatamba zvimwe zvokutoti zvikazodhistebwa nebhendi nokuti ana Zakaria vana Sifas Machakada Sifas Machakada was there ndiye akanga ane bhendi rake akaimba Sifas Machakada that one was royal Musa Sifas Machakada pavaimbi vese was very royal taine Sifas Machakada neumwe ndiani kune vamwe vanga vakawanda also mabhendi saka vakazviimba kausiku tiriko asi ona kanyakuona vaingoti engo ndisivasi Machakada ndo mazvaimba Samson rangoti budei Samson akainakidza nawo Naison ana kuimba papo Naison haana kuimba anga katodhakwa kufa anga katofa akaimba mwana wake
Traimo akaimba. Traimo akaimba na Sulu akaimba. Chomwera anali chomwera nditu inu keinu inali gwirani apakatonde apa Rasmus akina Simon. Alright, abana na team peso katipitira msokoro team hapa kuti kodi nanga zakuti anapita ku nkhondo izi anatengiwa pa skulu ndizoona di tombonzwa wapa iyo tembo achitaura nezvenyaya yekwenda kwa Simon kusango. Saka inini ndakabva nanza ayo hande ikupi kadomo ndikabva naenda kukuredza government school. Uyu Simon ndipo akaendeswa papi pamusengezi achitanga form 1 chitira njezo maditsi acho chicha ndova mapapa mimba mapedza form 4 aiwa nazopedza futi form 4 futi ndakadzidza ndikasvika form 3 maparents ndipo akatanga kuti mari isizatisiya ndipo akatanga kuoma upenyu wangu akuoma kana mumapurazi kwese kuzvakuoma nokuti hondo yanga yakuita sei manje hondo yanga yakusunga chaizvo zvokuti hakuna kwangu kune rugare vanhu vese vaingogara fiye especially nekuti nguva idzodzo vaparents aisedzera varungu vari pafiye kuti vachichatsoti tambere zvavanga vakaita hanga vangogara vachitya saka vakati no takukata workforce takukata mahours ekushanda nokuti avanzi kuti vashande kusvika 6 o'clock vaitya kuti dzimunga kuma 5-6 togona kuita sei kuurayiwa saka vaingosedza kubva kuma10 3 o'clock basa vanhu vaita sei vapedza saka varungu vakakata mahours ekushanda nemari vayadzika vaipa nguva yese kwaipiwa hufu vachitambira hufu nyama matemba ipapo zvakabva zvakatwa zvese zvikazenda tikakupai munopa macomrades zvakabva zvavo zvinhu takajara vanga vakajara bhajeti iyoyo vakabva rasika focus isusu manje kukadoma kuti vachiwana mari kundibhadharira kuyako yanetsa manje brother vangu vaisenza kudrift yakareya inspinach vakaona mari yacho yanga irikoko yanga ishoma but vaitambira pasvondo zvavo but joza racho nguva idzodzo ranga richinge raiwanza magirls saka kuti riwane mari yekundibhadharira rakata sei zvakashaya basa but vamwangu taitidzana nauyu vakawanda vamwe vakazosimukira Dr. Matenga vamwe rinawo pachikoro ipapo tanga tinavo maklasi mumwe chete vamwe vatotyisa manje very big nana uyu takafunda naye futi uyu chief Zvimba ariko manje
taina yanzi Mondoro imi ndo masvika pa form 3 ndobva ndashaya mari kutra ndobva ndakazoapraya basa ndobva ndaenda kwakavhurwa cold storage mukadomo vakabva matanga kuvhurwa cold storage yavhurwa ndobva ndapraya ikoko nekupolisi ndobva ndakurumidzwa kudaidzwa kucold storage ndobva ndaenda cold storage kuyeko ndobva ndatestwa zvikanzi uchiri mudiki haungatakure nyama takura nyama ndikati aiwa katoenda muofisi semunhu ndakafunda so zvikanzi aiwa da wakapedza form 4 certificate yako yeform 2 iri kupi zvino takarasa mabhuku takaita tave noti futi moziva zviofana ndinambotipiwa certificate tanga kubhadhara chii mari yacho hapana tabva tangu zvikanzi manje hapana chinotirakidza kuti uri aketi wakaka uri chikoro urodza uchitaura chirungu zvese yes but handikati chitamba chiripoti yetemu ino zvese zvashande toda chaizvo chaizvo kuti kwakaita ndovandati anyway ndobva yafa yakadaro ndobva ndazongoita zvo zvechipurisa vamaenda kuchipurisa muri training kuno kutemurisa. Saka uyu bururu wenyu manje ari kumusengenzi kuchikoro. Bururu ari kumusengenzi kuchikoro ku achidzidza ariko takazongozi kwatorwa futi vana kusekondari kumusengezo kunzi vatorwa nemagananga vana 11 vangati 11 handinototarache asi ninge ma11 boys zatorwa right mukati makatorwa imo muna iye uyu Simon akatorwa ipapo kamboendiwa naye asi akazodzorwa meno zvakafamba sei ndobva vamudzora on the way wakamudzora kwapera nguva yakadaro pakapera 2-3 days kana 4 days ndobva vamudzora Simon ndobva adzoka kuti tichiziva kuti ipapo zvakafamba sei watiti vakabvunzwa nevana kuti vakafamba sei ingasikira zonzwisika kuti kuti zvakafamba sei wakafambisa kupi wati hapana chaikwanisa kutaura hapana zvatakambozonzwa but akatombonetsa kuti bvunzwai nemapurisa vakaita sei but vaingoona kuti mwana uyo anenge but amene striki yavaitawo futi macomrade vanhu vaiziva kuti usataura kana kuti vaimuita seiwo futi hapana chaikurememba futi hapana chaimorememba mushe kuti zvakafamba sei kana isusu taibvunzisa kuti kokanga waendeswa kupi zvaka zvofamba sei hapana chaikutaura zvabva zvangopera shamwari yacho kumboedza aiwa taibvunza maodita uya kuti iwewe takanzoti wanga wambotorwa ndiyanga vanga vatorwa vanenge kuma13 vakadzorwa vamwe kwakazoenda 11 akabva enderato taimubvunza ngasinanyatsomuzwisika mucho zvabva zvangotangoti manzi wapoka mukoma tembo neoka vachidonongodza vachitsanangudza ka kuti zvakafamba sei ipapoka kuti mukomana uyu azodzimara aende ikokoka atorwe aendeka kusangoko nekuzodzokawo kwawo zvikanza meno zvinenge zvaiitika ikoko kuti vaiitwa sei ameno muri kuzonzwirawo kamega
mazuva marotereka takaibata nhoroondo ya Mshakavu Simon Chimpetu paNational FM gamba remanzika ndo chirongwa chachina National Driver Rapson Umalika 19 minutes past 11 ka ndonguwa rekepa na patimkonzi waka umwe zvakareka sawira wake wakazombogara naye wakakura naye ikoko kumapurasika yekunana Chegutu ukoka anonzi Blackie mdzimai wake ndomuziva ainziye Itai aigara panyuma amai vanga vakanyatsobatana handizivi kuti chii chakazongoitikawo pakati pamukoma Semu naiyo. Kwakaberekwa ere mwana ikoko? Ndo kwakaberekwa Sulu. Mazwirano atakaita na Mshakavu Simon Chimpetu takatanga kudzidza tese paWicklow Primary School. Panguwa ipi? Nikuma 1976 iku. Manga muchifambirana here kana kuti pane mwanga ari kumberi mwari kumashure? Iye aive pamberi ndaive mushure. Takati vadiki zvishoma iye angati kureiwo zvishoma. Chikoro chepaWicklow ichi paive chakaita sei? Tingati sisu chikoro changa chitori nevadzidzisi vakakwana here kana kuti zvanga zviri zvimwe zviye zvongobatanidza vana? Chikoro chedu changa chisina vadzidzisi vakakwana, changa chingori nevadzidzisi vaviri. From grade 1 to 6 taive nevadzidzisi vaviri. Vainzi Philemon Nyamandu nemudzimai wacho. Mudzimai wacho ainzi Edith Makanga. Saka ndo vanga vari maticha vaipapo? Hongu. Headmaster? Panga pasina. Narangarira musi watisiyaga mwana wenyu amai amire nguva yakaoma andikangane kwete. Narangarira musi watisiyaga mwana wenyu amai amire nguva yakaoma andikangane kwete. Akashetera nokushetera chiona ika comrade ininda venero baba chipura inotopesana rekeka tinzwe katipfurire mberi tinzwe pepeka padambukira kapanzira pa nenhau yekuchikoro iya kuti tinzwe sisu kuti zvaifamba sei ikoko. Panguwa ipi? Nikuma 1976 iku. Manga muchifambirana here kana kuti pane mwanga ari kumberi mwari kumashure? Iye aive pamberi ndaive mushure. Takati vadiki zvishoma iye angati kureiwo zvishoma. Chikoro chepaWicklow ichi paive chakaita sei? Tingati sisu chikoro changa chitori nevadzidzisi vakakwana here kana kuti zvanga zviri zvimwe zviye zvongobatanidza vana? Chikoro chedu changa chisina vadzidzisi vakakwana, changa chingori nevadzidzisi vaviri. From grade 1 to 6 taive nevadzidzisi vaviri. Vainzi Philemon Nyamandu nemudzimai wacho. Mudzimai wacho ainzi Edith Makanga. Saka ndo vanga vari maticha vaipapo? Hongu. Headmaster? Panga pasina. Aiwa, asi imi mama kawanda sei? Tanga takati wandei. Asi zvaingoita zvakadaro? Zvaingoita zvakadaro. Aiwa, zvinofadza chose. Right, tichizokira tiri pana Simon apa. Pachikoro Simon vaigara nechikupu, vaigara mese here paWicklow kana kuti pane kumwe kwaigara? Aiwa, tasingagare tese paWicklow, vaigara kwaMashumba.
kupiluma mafamu nguva iyoyo. Saka vaifamba kubva ikoko kachinhambo vachiuya kuchikoro vachizodzokerawo hongu. Zvaifamba sei apa? Itoziva kuti makare kare kuzvikoro vamwe vaita zvekushandira vashomani ndo vanga vane mari dzavo. Imi maizviita sei? Isusu taiti kana taenda kuchikoro tikati dzidzei taizouya tozoshandira kumurungu. Tomboti shandei tozoririzwa vamwe vachienda vachiperekedzwa kumba kwavo. Mukoma Black pachikoro Simon zvimwe zvaaita zvamukaziva kuti izvi ndo zvaaita Simon zichi? Mukoma Simon taitamba nawo bhora muchikoro, vaipefoma. Taienda futi kumasports nawo. Masports kunyanya zvese zvaitwa pachikoro taiita tese tiinawo. Ko pachikoro mba pasingaito zvekuimba imba here? Pachikoro paiimbwa, taiimba tese tichiita zvemakonzati nawo. Chii chaitika mumakonzati? Makonzati umu maticha aiunganidza kamari tovaka zvichimupanda kunze kwekomboni, totanga manheru iri Saturday kusvika Pungwe. Munenge muchiitei? Munenge muchiridzwa chingoma here kana kuti munenge muchiridza redhiyo? Panenge pachiimbwa dzimbo chete dzechiti, tinototrenwa dzimbo dzacho, vamwe vachitamba mugiraundi panenge pasina ngoma. Saka Simon aitawo chipa? Aiwa, taiimba nawo tese tichipindawo mugiraundi imomo tichitamba. Panguva iyi Naison anga ari kupi? Naison aivepo but anga asingadzidze kuno, anenge aiti angadzidza kwaMashumba. Simon ndiye aidzidza kuno kuWicklom. Aiwa, apari kunzwisika ipapo. Tingati sisi murokeshi kuno kukomboni tabva kuchikoro, zvimwe zvatingataura kuti ndo zvaitwa naSimon ndezvipi? Simon vainyanyo kwikwidza kana kumabhebhi uku, vaiada steri zvenguva yacho iyo. Kozi nguva yacho iyo zvinhu zvanga zvakagadzikika. Mabhebhi aiveko zveshuwa. Ko pamitambo mimwe yemukomboni hapana zvimwe zvaiita here? Vanga vakapindawo Gule kuno kumusha kwedu kako. Gule vanga vakapindira kupi? Vanga vakapindira kwaMashumba. Saka vaigona kuti kana nyangwe vachiuya vachibva kuHarare havana kukanganwa Gule. Vakasvika paine mutambo totora gunda wotanga kuridza, motombotora nguva nawo. Vanhu vachidavedza kwadisturba kuti toda kumbokuona asi vaikontinya nekuridza ngoma. Shungu yavo kana yapera pinda motikari wodarikira. Saka ivivi zvaikubata isei panguva yacho kuti tinaye panapa ishacho yemagitare yakurovawo zvigure? Aiwa, kazhinji munhu haufanirwi kukanganwa culture. Kuti wane zvemagitari, aiwa, unofanirwa kuti zvawanga uchiita hauzive zvinokukomborera. Saka iye aiti akabva pachiitiko chakafanana ichocho, vanhu vaisara vachizvitambira sei, vachiiti kudii iye kana achinge aenda? Vanhu vaifara nazvo kuti vashoma vanoti nemaipfekero akaita, osvika achibvisa zvinhu zvake muhomwe dzemumwe achiridza ngoma apa abva kuHarare nemota. Aiwa, vanhu vaitofara nazvo kuti achiri kuyeuka culture kuno. Baba urombo, inene urombo, sekuru urombo, inene urombo, dae nakatita, dae ndirimemba, dae nakatita, dae ndirimemba.
magigirizi patemomida ndaingona noga dai ndakadzidza dai ndirimemba dai ndakadzidza dai ndirimemba. Two projection ndo kambo kanonzika arithmetic wanga uri kupi agwenyas tenda ichibwa wanga uri kupi apa njuzu apeshanzika chiro wanga uri kupi atawanda chimpero kwa Chris Chubbs Sibahachi wanga uri kupurizani buchite ndefu maipfeka matenda futuka black netimutaidzi tumadidas so kani kenga tsemurwa msaidu kuti kana ukagara pasi so ukasumudza gumbo arithmetics yese Timbonza kuna nkoma braki wandakasangana nawe ikoko pa week logo kucheguti koko timbonza kuti pakagara ikoko kucheguti koko pane pakambowana umudzimai here mudzimai wake ndomuziva ainzi Itai aigara panyuma amai vanga vakanyatsobatana handizivi kuti chii chakazongoitikawo pakati pamukoma Semu naiyo kwakaberekwa ere mwana ikoko ndo kwakaberekwa Sulu ikoko kwanga kwakaberekwa vana 3 here if I'm not mistake mumwe wacho akatoshaya kwaiti Sulu Memo here mumwe wechitatu ndakanganwa zita rake aiwa pari kunzwisisika ipapo saka imimi panewo here pamaimbotiwo musiri kuchikoro mumboendawo pakawanenge vari muchida kumbotandara nawo kana muchiita zvimwe zvinhu taiti tikawana nguva taimboenda kupi kwamashumba kwacho kumba kwavo tikasvika kuyo vanenge vabva kupi kumahwanda toonana taiona vakabata mabox gita avo emagaba ecooking oil aya right vakatiunganidza vachiridza taimhanyiswa namudhara wacho muri kuita noise ndezveurombe zvamuri kuda kuita izvo saka mimi mudhara Benson aiti kana akapenga kudaro maita sei aiwa taitiza tomboenda uko somewhere nawo magaba yayo olidzwa magaba aya achiridzwa tichifara ukadokawo todzokera asi panguva yacho vaimba nziyo dzipi dzavairidza ipapo vaingoridza magitari chete vanga vasati vane pfungwa dzekuti unganzwe dzimbo ipapo vaiedza kuida kungoita macopyrights so vanhu vari kutrena so asi mimi semaonera amaiita mimi vachiita zvinhu zvavo ipapo mamunotaisirwa kuti mangwana vanhu vatichazovaverenga munewspaper vamwe taizviona gozi takaona vakawanda vachibva naikoko saka tanyatsoziva kuti takatombogara navo aBenson vacho katino baba izvi ndo mviro dzemhanza ndo kunobva chi vaiva muri kunzwa vari kuridza kuHarare ava ndokwavanobva uko havangobuda mumba mavo mubedroom vachitanga kunoridza magitari ari kuHarare makazombowana here mukana wekudzokera kuna sekuru Benson kunoti sekuru nhasi ndezvipi tanga takuenda tese kubhendi mai nasekuru Benson kuti ko baba nhasi makugara pano takunwa doro takagara pastage timhanyisei tone iwo seka mai aiwa pari kunzwisisika chose ere rimwe basa Simon ramukati akamboitawo kuno kumapurazi raakamboshandawo kuno kupurazi ramuchiri kutondera imi
Kuno kuSimon basa ratingati ankaita ndekubatsira mudhara wake kuchaya zvidhina. Ndo basa ratingaona kuti akaita iro. Kwete kushanda mumapurazi kuno. Ayo, takazongonzwa kuti Simon akupi kuHarare. Nasi uno tirikuona nhaka yacho yasiwa kune mwana wake Sulumani. Muri kuzvitambira sei? Ndo nhaka yeupenyu kai yakanaka. Kana ndichiita chimwe chinhu inini, kana ndikafa, picture haifanirwi kushaika ekuti mhuri iyi yaita zvakati. Yes, nasi uno tiri pano paWicklow tirikuona Simon Chimbetu Primary School zviri kuuya nepfungwa dzaSulumani Chimbetu. Ndeapi mashoko amungade kupa kuna iye Sulumani Chimbetu nepfungwa dzaari kuuya nadzo idzi? Sulumani, in mashoko andingape kuna Sulumani ndeyekuti asadzoke kumashure. Picture yaari kupa iyi ngaive ipinde munyika, kushambadza munyika, kuti mumhuri yakwana Chimbetu inometa kuti Simon akafa, asi mune vamwe vana vakasara vakadevelopa munzvimbo yavakakurira. Ndofunga Mwari anogona kuvakomborera neimwe nzira nemabasa avanoita. Idzo dzipfungwa dzaakauya nadzo Sulumani Chimbetu idzi, imimi munharaunda yekunoku kuSaruwe makazvitambira sei? Patakapromisa kunzi Sulu ari kuuya kuzoda kuita development, takatofara kuti mwana wekuno kana achifunga kuti ndine vanhu vandakasiya, kune generation imwe iri kukura inongonzwa kuti Chimbetu family, Chimbetu family. Uona Chimbetu yacho family yakuya kuzodevelopa. Ari pa picture yekuti nesuwo tinofanirwa kutsvaga kumwe kwekudevelopa kana tichikwanisa kuwana. In 1982 production vachangotanga ikoko right manza kamkoma Blackie vari paWicklow ikoka kwamashumba kuchekutukoka kwandakaenda kandakashanyekuka vakati pawaka nhoroondo ndo vakakura kana Chimbetu ana Simon Chimbetu mangozi nziro omega ka nokudaroka tanzwa isisu vafamba vakazogumisira ka vabva mune zvekupurazi kuva muno mudhorobha reHarare vakutanga manje zvemagitare. Tanzwa isisu na mukoma Bernard kuti izoka Simon akazonotora munina wake mushure maunge azomboenda kunogara uko kwakabiwa kumba kwacho noda kuti aigara ega uyezve aichisenza kusecurity. Simon akabirwa kuenda kuzonotora munina wake iyeka Nelson Chimbetu anga asiyawo chikoro kucheguti ikoko dzakarambira chikoro panzira akwaya vakagara vesika kuno kudhorobha reHarare. Zvakadaro vanga vakutanga manje kufamba vachisiya vanhu vanga vagara vachiimba vari akapela vari kumusha manza kuti vaiteedzera mimanzi marekodzi ekumusha kweke vakava neinterest iyoyo zvakareka vakapfuurira mberi neyekuda chishuwa chavo chekuda kuimba. Vakagara kudziva resekwa ku3 kudziva resekwa ku3 kune bhawa rinonzi Zororo. Bhawa rinonzi Zororo iri riri uko kune road inonzi Nyota Street. Ikoko kudziva resekwa Simon vaienda kudziva resekwa vaienda kubhawa rinonzi Zororo riye. Wosvika wogara pakakona wotanga kuimba naNelson akapela vachishaura vari vairi. Zvaita kuti vamwe vanhu vafarire mbava vakangona vachipirira chete vanhu vanga vakutovafarira kuti afana vanoimba toafana tunoimbato. Nhau yekuimba vari mubhawa umu yakavaita vanhu vamba vachivatengera doro, saka vanhu vanga vakupota vachivatengera doro kuti varambe vachiimba. Vakomana vaitozobva ikoko vakararadza vamwa doro rekutengerwa kuburikidza kane kuimba. Vangosvika vangogara pakakona doro rakutouya wotanga kuvaredza vanhu vachiimba ipapo dzadziri kuma 81 ikokoko. Vakazopota vachibva kubhawa iro vachifamba vachiteedza mabhawa manje
vachingosvika vachingoimba zvichivaita kuti vakwanise kuwana dorero. Vakaenda kune rimwe bhawa rainzi Travera rekanzuru rekudziva resekwa ikoko. Ndokwavakasangana neumwe producer aisenza kuZMC ainzi Chris Matema muchakabviko zvino izvi. Chris uyu ndiye akabva vati vafana imimi mune chipo imimi muwe kumaofisi edu kuZMC apa vanga ZMC yanga ichiri kutsikisira iri kuno ku Southampton uko. Vakomana uri musi wemuvhuro ndobva vaenda vari vaviri zvikanzi imimi munokwanisa kuimba tokwanisa kubatsirai mukabudirira. Ndokuchivati imimi chiendai pane chikwata chinoridza chiri pa mushandira pamwe hotel chinonzi OK Success changa chiri chikwata cherumba. Chikwata cherumba ichi chaisanganisirawo zvakare vamwe wakaita sana James Chimombe vanga vari imomo muchikwata cheOK Success. Vana Andrew Ngoi ndiye aitungamira chikwata asi vaidza zverumba like so. Zvakazoitika kuti vasvika kuenda kuchikumbirawo kuti atikukumbirawo kuti mutiridzirewo magitari tatumwa kuti tuye kwamuri mimi na Chris Matema. Saka vafana OK Success ranga riri band hombe vanga vasingade zvefani zvokuti vanhu vaingouya tichingotaura zvisinganzwisisiki kuti taibva tangorasirwa kure. Ndobva vafana vachingoignoyewa. Hanzi umwe musi manje pakaita pabreak varamba vachingoaprocha Andrew Ngoyi Simon Chimbeto. Afana mimi munongozviti munoimba chiona tichienda pastage munoimba. Ndo pavakaenda pastage pari pabreak. Vaenda zvavo mukati mimi vakomana vaenda pastage paipai vakuroverwa magitari ni ana Andrew Ngoyi vabva paipai panoshaura vakuroverwa magitari kana OK Success. Yakurowa OK Success ndobvaona aizve ingoni chakatobhebha ukuka vakunzwa vafana vaye vakusumudza chaunga nemaidzirwo aitwa magitari vaimbawo nziyo dzavo dzekanindo dzedze vachiedzera vakomana vanga ana OK Success vaidziziva kudziridza nziyo dzacho dzadzana kanindo idzodzo macopyrights aya vakomana vachiimba na Simon aya zvakaisumudza varidzi venzvimbo ana Tavengwa veva kwakuchiuya kuti kuvafana vari kuimba ndevapa vari kuimba zvakasiyana nezvavamwe vamwezi vanhu zhinji tobva vaungana paizvakare vakutoshamisika kuti kuvafana vari kuimba vatsvava vakaimba zvinonakidza chose zvakaita kuti varidzi venzvimbo yehotera iyo vakabva vati aiwa imi makomana mati chari kuti kushaya panapa toda kuti muchishanda muri pamwe chete neOK Success. Andrew Ngoyi shanda nevafana vabva vatanga kushandidzana paipai asi chakazoitika ndechekuti vakomana vakazoita mukurumbira kudarika vakomana OK Success vaiva zvakaita kuti vakomana ava vatange kubhoikota kuridzira vakomana magitari vabhoikota kuvaridzira magitari kudai svika varidzi vehotera vakabva vati kana maakuita zvakadai so maakubhoikota kushanda nevafana chirwai pasi. Vakomana vakabva vadzingwa pahotera yeOK Success ndobva yadzingwa nekuda kwevakomana. Ndobva vakomana Simon vasara vasina vanhu vanovabatira magitari manje toita sei ndokubva vaenda zvakare kuna Chris Matema. Chris ndo zvaitika uko. Chris akavatakura vakomana ava ndobva aenda navo ku Domboshawa kwaine chikwata cheSungura Boys. Sungura Boys ndokwakasvika wakabatana naye Sungura Boys ikoko vakazotanga kushanda ndo akatanga kurekoda nawo ma7 singles tawanza ndichitanga kuridza tuye asi vasati vaenda kuSungura Boys ikoko OK Success yakapinda mustudio ikavaridzira ka7 single kawo kekutanga kanonzi Nherera naKosamu ndo ka7 single kawo kekutangisisa mugore ra1982 achingotanga vakatsikisa ikako ka7 single. Saka pavaenda uku vanga vanika 7 single ikako ndo pavakazoridza tumwe tese tumasingle twamanzwa ndichingoridzwa tokutanga tuye chokuma 1982 vanga vakubhekwa neSungura Boys. Zvisina zvaka ndakazobata mukoma Joe Chikoko mukoma Chikoko Ephraim vanga vari mukoma Chikoko Joe vanga variwo mukoma wa Ephraim Joe vakatambira ana Simon vaitanga kuuya ikoko kuDomboshawa vachizotanga kushanda nawo. Rekaitinzwisisi kuti vakauya sei vakomana ava vakauya anzizo na Simon Mabaleka kusvika ikoko kuDomboshawa. Saka taita garage paya. The following week after garage nemukadzi uyu
ndobva kwauya anonzi uyu Timon Mabaleka, producer wekugalo vachiri kunzi Galo wekuzTMC, akauya achiri kudriver 120y, akauya naSimon naNyson vari mu20y, tiri pamberi chena. Zvikanzi vakomana, toda kuti mupractice nevakomana. In fact, tombotidzokei kumashure. Takambengeta asati auya nevakomana, takambengeta aenda kuaudition kugrama, but tiri under ZMC Galo. Saka taita audition, Timon Mabaleka uya akanzwa maridziro edu paaudition kuti vakomana nemusambo wauri kuridza uka, tikatora naNyson vaiva nemusambo wavo uya, zvinoita sei? Zvinopindirana ipapo. Saka apa tanga taenda kunoita audition yemasongs edu kuti tione kurekodha that song yekuZimbabwe Rhodesia yairevei ipapo. Saka takazoita audition yemamwe masongs akawanda angaripo, vana basa mangwanani, vana mandi nedzimwe dzakadaro. Saka ndopa akazouya manje naNyson naSimon kudombo chavo, zvikanzi ndoda kuti mubheke vakomana havana mainstrument, havaridze magitari, vanoimba chete, asi toda kuti muvabheke masongs avo. Tikati welcome. Vakomana vanga vabva kupi Simon naNyson? Simon naNyson handina kuziva kuti vakabva kupi, vakamboimba kupi, asi chandoziva nechekuti vaisenza paBAT pafodya vese mukoma nemuning'ina. Saka iye Timon Mabaleka achitiudza achiti vakomana vanonzi Marxists vakanga varekodha kamwe kasong kamwe kairidzwawo mukati makainzanzi Irene. Saka taingokanzwawo kachiridzwa, saka tasingazivi kuti vakomana vakaridza kabhendi kakaridza ndevapi. Saka takazoziva kuti ndo vakaridza Irene through vataura kuti ndisi vakomana tinonzi Marxist. Ndikati welcome. Ndobva tatanga kupractice navo, patapanana madays, uye vakati tinosenza kuBAT kufodya, saka tinoita zvemashift. Saka shift yatinenge tichipinda masikati kana kuti manheru, tinogona kuuya kuno kutoita sei, topractice. Ndikati alright. Musi wacho wakwana vakauya vakomana, takatanga kupractice mwana wedangwe naSimon naNyson. Ranga riri gore ripi? Ranga ragore ra1984. Tapractice mwana wedangwe iyoyo, album yacho yese. Tapedza kuipractice tangoda kuti tinobhuka kuaudition kuti tinorekodha, John Chibadura achibva auya kwatiri. Zikanzi vakomana, inini ndauyawo vakomana, ndine chichemo chandinacho. Ndikati chichemo chako ndechei? Zikanzi chichemo changu ndechekuti ini ndinoridzana tine chikupo apa, ndoridza rhythm yatine chikupo, asi ndinoimba uku kwandisi kukwanisa, hati kumbori pamukana wekuimba because ndiri kuridza gitari, asi ndine masongs andinorotswa kuimba. Saka ndotove neimwe song yanda kuti chipractice tinorekodha. Tikati you are welcome, uya. Zikanzi please ndapota, tiri kuita zvekabisira, musataure kuti ndiri kupractice kunoku. Tikati hatitaure. John Chibadura akatotaura kuti please. Avo pavari panext door. Pavari panext door. Zikanzi ndabva auya, tikuita practice mukati kamuyome. Ndopa akauya nesong yake, ndakaenda kumusha kwambuya vangu gore rakapera. Maiziva song iyo? Ndo first 7 single ya John Chibadura yakatibaranidza John Chibadura neSungura Boys. Ukuwo kuNyson naSimon Chimbetu, mwana wedangwe. Right. Tiri kuipractice. Right. Tazoenda unoita audition uku kuGalo, ndobva wapika masongs pamwana wedangwe naNyson, vokaitwa 4 kuseri. Right. Kuna John Chibadura yange 7 single, ndobva kabuda vatarekodha iyoyo kumusha kwaambuya, yange iri part 1 nepart 2. Right. Isusu wechikwata tiri tega, pasina ava vanaNyson naChibadura. Kana tine album yedu yatachipractice inonzi basa mangwanani. Yange LP. Yange LP futi iyoyo.
basa mangwanani yange ni 4 foot 4 here iyoyo. Saka taenda kunoita futi audition. Musi audition iyoyo takanoita audition yechikwata chega Sungura Boys chete pasina ava. Producer wayo ndobva atika masongs ake aida kuti aiswe padamba refu iro. Atika vati padate sekuzoita se record. Anga anyora nziyo ndiani pa? Akanyora nziyo ndi Ephraim. Vachibatsirana na ningi na Roni Katakata. As mostly muna inyanyo nyora nziyo ndi Ephraim. Ipapo. Zokuti basa mangwanani iweyo yakazobatsiranwa nekuti John anga outside kweduka. Pataka tangata ku record achitiyeka. Tika record yangu 7 single. Asinenge da ndimbo masongs enyaya because voice yangu rino so takate kuti aiwa voice yako rakanaka. Uya. Saka vakazobatsirana na uyo wandaiti uyu Moses Marasha. Moses Marasha kwaje kwana John Chibadura kwamaonera kako aimirira kuimba nziyo dzechirungu chete. Ndo ranga rebasa rake. Kuti variety wakabva mu traditional zawo idzo dzidzi nechachacha zawo idzo dzidzi then wozoita wozoridzawo dzechirungu. Saka iye ndiye aimba manje Moses Marasha. Saka akazonzwa urenyere kupene mfunga ndiye John akamukwenya. Ndobva auya wakati aiwa komana kamusatisiyo kakomana. Nditorewo kandi munhu anoimba wakaini. Saka pa ukoko aita kabisira kumaonera akazooneka ere kuti ndakuenda. Akazooneka. Kuoneka kwake ndikokuti takazorekoda 7 single ya. Ndakaenda kumusha kwa mbuya gora kapera. Kabisira yakabva yabreaka. Yabva hit. Any kid in the street. Bongo chingona chingoemba ndakaenda kumusha kwa mbuya yangu gora rakapera. Lana vachiimba that song. Muri padombo chawa pa. Tari padombo chawa mverechena. Ende takatanga kurekoda kumusha kwa mbuya ka. Ndobva tarekoda basa mangwanani. Ndobva tarekoda mwana wedangu. And those songs akabuda same month akateedzana so kuti kumusha kwa mbuya this week, next week basa mangwanani, next week mwana wedangu. Rega unzwe Zimbabwe yakatinira Zimbabwe kutinira neupendi wani kwakaita noise uri musambo iwe Sungura iwoyu mamwe mapendi kumbonyarara akambonyarara. Masongs edu akatomboita zvekuti gore rese ndofunga takatora 2 years achidominate machatso kubva pano pastudio panapo. Ona mwana wedangwe, mwana wedangwe, ona mwana wedangwe. Hanzi dzakatopa dzakanetsakani. Ndimukoma Joe Chikoko. Amukoma wa Ephraim Joe. Mavanzwa apa. Askana. Mwana wedangwe. Mugore 1998 ka amukoma amusavengana nyasha vakaita nhoroondo na Dr. Nero Naison Chimbeto. Inzwai emunzwe hurukuro vakaita ka mukoma musavengana nyasha na Naison Chimbeto. Zvekuimba rakatanga kuti 1980 ndofa takatanga ndogore takatanga kuimba yatakatanga tiri vaviri tichiimba namukoma Simon. Kutanga nangu takatanga tichitsikira nevakomana OK Success pemberi raifore vana James Mombe, vana Alan, vana David navana Chare Mshakavu. Ndofa takabudisa rekodhi rinonzi Nherera proviyama kedombo kandikosamu funga vamwe vachiri kuiriyeuka rekodhiro kambo kandakatanga kunyora singles kanonzi Selina, love you Selina.
aiva tave nesungura boys tataenda kusungura boys tatinokoma nesungura boys ndafunga anga rigore 1986 vakomana vesungura boys vanga vasiya vamushandira famba vaenda kubloy kunoshandira kubloy saka takabva tasara ipapo saka sezvo tasina vakomana vekuridza vemagitari takabva dzine varidzi vemushandira famba hoteri tsoka vakomana vekuridza ndobva tazounganidza chikwata ndobva tatotanga kuridza chikwata chichinzotonzi matsisiti dendera wangoni chawairidza here iwo pamagitari ipapapo toti pamaitsigirwa nesungura OK Success pane gitari rawairidza kuti ndaingoimba bit wazotanga kuridzawo gitari ripi zvakare rini ndakazotanga kuridza gitari 1987 ndobva ndandakuridza ndichingoridza zviye kuite zvokubva ndangoridza programmist ndangoita mamwewo masongs andaingoridza uchiridza gitari ripi uchiridza bass guitar kana rhythm mavanzoka Dr. Nero ka mugwera 1998 kwakaenda namukoma musaingana nyasha sikana so maona hapana kwatatasvika kafa tichada kunzwa nyaya dzana Padhi dzana Chamu tichada kunzwa mukoma Simon Chimbeto wakaita nhoroondo yavo yavakaita naEric Knight tichakupai zvakare tichada kunzwa kuparadzana kwavakaita zvichitaurwa namukoma Naisoni sei vakaparadzana saka takutozoita isisu kavo second round part 2 nemusi wechishanu handiti ka Friday pabhegi remasasika nenguva dza10 minutes past 10 usiku tinenge takudzokera zvakare mudariro kavo part 2 yacho ndarangarira gamba part 2 gamba remhanzi yaramba kupera ipere zvekumhanya madzara ka kurasi gamba kai tereka ndichakusiyai muri maoko aMercy Ndlovu kandiye muchatandara naye kubva nenguva dza 12 kunobata ka 3 o'clock zitaronzwa rapsoro mari the national driver kamwera kuti zvakanaka zvindopa kutenda kaMercy ka magamba emhanzi nekuteerera kwenyu ka nekutsigira ka chirongwa zvirambe zvakadaro handiti ka chirongwa chedu ka gamba remhanzi ka mwera kuti zvakanaka tine boka pane group rinowanika pa WhatsApp rinonzi gamba remhanzi group ipapo zvakare panokurukurwa ka nhau dzakasiyana siyana maringe nezvemagamba emhanzi group iroro
kana muchida kuribata kana muchida kupinda group iroro zvamunoita imimi munokwanisa zvakare kuridza nhare kana kuti kutumira WhatsApp panhamba dzinoti idzo mungoti ndoda kupindawo mugroup regamba remhanzi handitika zvandichaita inini ndichakupai nhare dzacho tingati svondo rinotera nekuti panapa ndiri kuita ngese zvinonzi nhamba dzacho panapa hadzipo ndombozama zvakare kutarisisa kuti pamwe ndokwanisa kudziwana pagrupu iroro panotaurwa nyaya dzakasiyana-siyana maringe nemimhanzi muno munyika yeZimbabwe. Saka makasununguka ipapo ndokupaika svondo rinoteera panhamba dzacho.